Right. Mukomana anonzi Tino Machakaire uyo muziva mukomana weku Youth League. Achizouya manje ndokugwadamira. Aiwa ava VIP Chiwenga nemashoko anoya achitaura. Ayanso kubuda pachena iri video. Vanhu vati aiwa these guys they are confused. These guys they don't know what they want. Vakanyasuko yakati ava komana akaput 6 is a dirty game. Musatombotamba nadzo. Adzitombodi vanhu vatete. Zandapinda mashoko anobuda nyogo panapa achitaura unobva subscribe like kuti na on the bell icon. Aiwa video rakatenderera. Tichiona aiwa Tino Machakaire achiuya tara mashoko kuti aiwa it is only 1 year. Tingori negore vakomana. Aiwa take up my elections. Siya mtungamiri wenyeika atonge. Aiwa timpo mira na uzi zekuti extension of power kana chichi mnongo ziziwa. But everyone knows kuti aiwa vakona Machakaire vanhu vaifamba vachitenderera vachiita aiwa isusu ngatigudzikanei nepatakagara pazvigaro zvedu. Aiwa mutungamiri wenyika musamukanganisa ngaatonge kusvika kwaada. Makamaona mavhidhio aya aiwa achitaura achitaurisa. But izvezvi matables akungoita a sudden U-turn achitena. Taunza mutungamiri wenyika kuchina aiwa anyatsobuda pachena achiti aiwa inini hangu ndoda kustep down. Inini hangu ndinotedzera mutemo. I'm a constitutionalist. Takuona manje izvezvi acting president varipo ava VP Chiwenga. Sira munguza vakomana vanosangana kumapintings vanonge vachiassociata vese Youth League, Women's League. Auya tara mashoko ekuti aiwa vakomana aka isusu is not so long tabo my elections. Aiwa let us implement my impactful ideas anoita kuti aiwa tidevelop my youth programs. Panapa pane munhu anoyachikomenda achikomenda this video ramuri kuona Machakaire anyora achiri not so long honorable Machakaire was actively advocating for the Mandra 23 aninga achitonga Mandra. It's great to see that he has reflected on his past statements. As the youth minister, he must concentrate on implementing impactful youth development programs. Vanhu vari kuyachiti aiwa chakwadi chakubuda pachena kuti aiwa akaita dzungu mukomana akamanyira kuda kungonopindura nyaya dzaasingazivi dzari mutete kwaari. Akumidza kuzviona kuti aiwa he must apologize. Afana kudzoka opinda mutrack ombopedza zvemayouths ambomira nhau dzevakuru vakurwa inhau dzemalegendary haangambotswanisi. Ndinoti dzemafungiro enyu mokuti kudimba musoro pechiitiko ichiona vanhu achiti aiwa aizouya akakumbira urengeriro aiwa kuna generari. Pinda kumesekishe medu mudzemafungiro enyu musavanosubscribe like and turn on the bell icon.